Hello everyone, my name is Mushure. Welcome to my channel. It's Mushure Television. Mushure my latest Mushure zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nema cheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Mushure Television. Mushure my latest Mushure zvinopisa zvega zvega. Makadi Zimbabwe. Zita rangu ndoitwa Stufflage Bire. Inini ndakaberekwa 1984. Uye kumushando bva kuHurungwe kuMashwest. Magunje unonzi kuchishumba. Ndini mukomana uye wokubuda muzvivhitivhiti zvakasiyana. Nenyaya yeMekuona Tapiwa Nyamanhindi. Ndakatorawo nzira dzaakatora. Ndakafamba waive musi wechitatu dorapera. Ndakaenda munzvimbo yeChipinge. Ndakanosvika kunzvimbo yaakaenda. Ndaendako ndakanosanganawo neveko vaita zvinhu zvakatorwa nemunin'ina wangu. Dzamara ndazvigamuchirawo semunhu wenyama uye ndairarama zvinhu zvichindinetsawo mukurarama. Ndichingofunga zuva nezuva kuti zvichazofamba sei mukurarama. Saka ndadzoka zvekare ndichikuudza vabereki kuti zviri kuitika chokwadi. Uye ndakabvako musi weSatidhe. Ndakasvika kunokumba musi weSatidhe ndichibva kuChipinge kubva musi weWednesday. Oresa mungada kuti tsanangura kuti ndedzipi mhiko dzamakanotora ikoko uye zvakazvinofamba sei. Natoti tsanangurai kuti makasvika mukaitwa sei kusvika mapedza mhiko dzacho, kana makadzitora kana musina motsanangura. Chinoitika Zimbabwe yese ine handingadi kunyepa. Ini mufambiro wandakaita nezita rangu rekuti Stufflage Bire ndakanosangana nezvinhu zvakawanda zvanga ndisingazive. Kusanganisira panguva yandakasvika pamusha uyoyo ndakaona zvimwe zvinhu zvokuti muupenyu hwangu ndaingoudzwa zvimwe ndichiramba. Asi nekuda kwekuti ndiri munhu aitsvaga chaaitsvaga kunova kwakabva munin'ina wangu, ndakakwanisawo kugamuchira zvimwe zvinoitika mumusha imomo nemhiko dzandokwanisawo kuteedza. Kureva kuti neimwe nzira makuromba makatonoromba. Chokwadi Zimbabwe handingarambe nekuda kwekuti zvinhu zviri kuzikanwa nekuti inyaya yekuromba. Alright. Saka imi mhiko dzamakatora ndedzekuti mariwo inomuka iri muhomwe here kana kuti natsotsanangurai kuti imimi kana zvine mari mukati here kana kuti hazvina mari. Chokwadi chandakaona ini kubva pamusi wandasvika mumusha imomo, chokwadi ndechekuti kana uchirarama uri munhu hakuna chinhu chinotadza kukufadza mukurarama kwako. Kusanganisira pandiri nhasi, kune vakandiona kubva pakutanga ndatove neshanduko yakatokura. Kana vari kundiona nanhasi vanondiziva, vari kunditi ko uri kuzvifambisa sei. Saka ndinotenda kuti sekuru vavo vane ramangwana vanhu vakawanda, kune vanhu vanoomerwa vakafanana neni. Saka muri kureva kuti pane zvamuri kutoona mukoma titsanangurei. Imi makutoita mari here? Mari yenyu imimi iri kuuya sei? Iri kungomukawo yave muhomwe kana kuti muri kuita zvekupiwa? Mari iri kuuya sei? Ini chokwadi chandinacho chero munhu wandasangana naye pabasa rangu, ini ndinogeza mota nekupakisa mota. Ini hakusina munhu acharamba zvandotaura naye uye zvandataura zviri kungoitika sematauriro yayo. Saka zvichireva kuti ramangwana rangu rakajeka, ndinoona zvichishanda kwandiri. Alright. Saka pamuri kugeza motikari maimbochaja mari iye zvino muri kupiwa mari? Ndaisimbochaja mapondo $3, but pari zvino ndiri ndakageza mota unotoshamisika umwe munhu achikupa $20. Iwe watombomuti $3 achipaka mota. Mukoma muri kurevesa here? Ndinoreva chokwadi chaicho. Idi naMwari. Kureva kuti zvoni vanhu vakukupai mari yakawandisa yamunenge musina kupfuura yamune mawirirano. Kureva chokwadi chaicho. Alright. Saka ndo mhiko dzamakapiwa dzekuti imi pabasa penyu basa rifambe zvakanaka. Chokwadi endeni kuti vanhu vacho vanouya vachitipa mabasa nemari vauye zvakanyanya. Alright. Saka pamunopakisa motikari maisimbopiwa mari? Waiti wakapakisa mota umwe munhuwo zvake
ane pfungwa dzake aigona kuya achikupa 50 bond. Wakanotarisa 50 bond muHarare mazuva ano kana kuti muZimbabwe kana kupa mwana wechikoro chaikwani kana mazepi kana majigisi. Alright. So ozvinezvi makupakisa kubva pamakadzoka muri kupiwawo mari. Mari inova yekutanga kubva musi wandakauya musi weSaturday ndakasvikira pabasa. Ndakapakisa mota 1 ende munhu iye akabva anditi but mota yangu ine dust inoda kupukutwa ogeza matayi oisati yapolish. Ndakaita izvozvo zvinhu zvataipiwa dhora mazuva ese indakasiyirwa 20 years. Alright, so mamungosirwa ma 20 years whether kuti mapakisa motikari kana kuti mageza motikari. Ndatove nevamwe vanhu vanotouya vachingoti ndionerewo mota yangu vachindipa ma 20 years iya. Kungotarisa mota pasina kugeza. Hey. Kuroti zvinhu zviri kutochinja muupenyu hwenyu. Kwandiri nhangu ndotenda Zimbabwe. Kwandiri upenyu hwangu hwashanduka. Ndine zvakawanda zvatoshanduka kwandiri. Saka imi muri kuti okudii nenyaya yekuromba mukoma? Muri kuti yakanaka here kana kuti chitsanangurire yakanaka here pamiko dzamakapiwa imimi? Aya mukoma ngataura nechokwadi hadzina ropa mukati here. Chinhu chinoitika mukoma wangu kusaziva nokuti hatisisi takazvitanga. Chinoitika kwaunoenda kwese kana makaenda kumusha kwani indiro kwabire makaenda kwaStole kune mutemo wekwaStole. Saka wakanoromba unoudzwa zvinodiwa kumhuri kwawaenda. Saka ini zvandakaudzwa ndokwanisa kuzviteera ende handisati ndawana kana dambudziko kuti ndingapomere chii kubva pandakaenda kusvikira ndidzoke nhasi. Saka pazuva muri kuenda nemari kubva pamaenda ikoko? Mazuva ese andairarama ndisandaenda ikoko ndaibata ma$8 but kutaura kwandiri kuita nhasi uno kubva kuseni kwataita ini ndasvika pano kuma7 pabasa pangu pandoshanda. Ndiine dhora nemabhondi e$350 momwe but kutaura kwandiri kuita izvezvi ndine mari iri kuma$60 something kureva kuti kwandiri zviri kushanda. But musingatyi here mukoma? Chinochisa chinhu chausina kutambira chiri pamwoyo nechiri mumaoko mako hachikutyise nokuti ndiwe unenge wachida uye unenge uchiziva kuti ndo chandakuda. Chakakosha ruzivo. Alright. Zvakaoma. Saka mukomana ari kupi? Mukomana aripi mazuva ano? Uyewo miko makaenda mese? Makanoita mese here zvaakanoita kana kuti zvititsanangurei makafamba sei makaenda mese? Chakaitika Zimbabwe mukomana ndiye akatanga kuenda mushure mokunge adzoka parwendo rwake rwaakafamba. Iniwoza mukoma wake ndakaona shanduko achindiudza mafambiro akaita nekwaakaenda. Ini ndakaona zvakanaka kwandiri semunhu naana ane nguva ndichitambudzika ndibvo ndateedzera nzira dzake kusvikirawo paakazonodzokera iye achinopedzisa zvaiita inda inotangisawo zvandakatanga. Mukomana ndakaparadzana naye nezuro. Akutoitawo zvaari kuita? Ari kuita zvaari kuita endeni mukomana ndisinganyepe pane zvandaiziva inini munhu aakutoita zvikuru zvinova zvandiri kushuva nhasi kuvawo inini saizvozvo. Kureva kuti muchadzokera hamuna kunzi muzodzokera here? Ini ndiri kudzokera bhosi pane zvandiri kuita zvakafanana nechikoro. Mwana anoenda kuECD apedza ozoenda grade 1 kudzamara anyore grade 7 ononyora ordinary level form 4 oenda maapa 6 onyora form 6 ozoenda kuuniversity. Saka ini ndichiri kuprimary level. Samoda kutosvikawo kuuniversity muRombo. Ndine shungu dzekutovawo nediploma certificate rinobatika rekuromba muupenyu hwangu. Saka mutombonyare nazo here mukoma pabasa penyu vanhu vayo kana kutyawo kuti vamwe vanhu vamunopakisa motikari nekugezera motikari hamutyi here kuti vakaona vhidhiyo iri mangwana vanogona kutadza kuzouya pamwe? Chinonetsa baba vangu chinhu chokuti tingarase zvatakabata nekuda kuombera. Ini handingarasire nhamo yemumwe muupenyu hwandairarama nezvandaisangana nazvo nezvandakuita kubva ndiende ikoko zvakutondiratidza kuti kana munhuwo zvake handinei naye bhosi pandiri ndakutogutsikana kuti upenyu hwakuendei. Alright. Saka renti, pekugara, chikafu zvese zviri kufamba sei? Ini ndaigara paimba kuairport but paimba yandaigara ndaibhadhara $15
but ndichibva kuchipinge nezuro ndakatoswera ndichitama ndakutogara cottage yese muHatfield. Alright. Maugara kuHatfield. kuHatfield muna Kiwinin. Ko murodi maigara. Makazodi. Inini kune vese vaindiona vaindiziva. Vazhinji vari kutoshamisika kuti ko baba kana kuti mukoma vakuita nezvei. Samune mukadzi ere mukoma? Ndakaparadzana nemukadzi 2014. Alright. Samunopiwa mhiko dzekuti musaroorere. Ine handingadi kunyepa, handina mhiko yakatarisana neni yakadaro. Alright. Aiwa, tinotenda nenguva yenyu yamatike tinge tinokura muchititsanangurirawo zvamira sei. Tichazodzoka futi tichikurukura nemi. Tichida kuzoona kuti panopera mwedzi upenyu hwenyu hunenge hwachinja here zvatiri kuona nhasi kana kuti. Ndinoshuvira kunge ndaa kana kuNetherlands chaiko, kana kuSpain, kana kuUK. Aiwa, mazvita mukofu.